Hello guys, welcome back to another episode yema secrets nema confessions pano pa channel ya Aunty Mamo. Zvisinei vadiwa vateereri, kana muri va new one, if you haven't subscribed to this channel, please do subscribe so that whenever I post you get notified. Zvisinei guys, regai tipinde mu confession yekutanga yandauya nayo in this episode. Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti movie gechaiko. Tete ini ndiri murume ane makore 38 ekuberekwa, ndiri gweja by profession. Basa rangu ndinofamba ndichita zvekukorokoza. Kunenge kwangonzi kune mari, kwafa mari ndiko kwandinoenda. Ndiri munhu wekuti ndakatotenga dzimba nemota nekuda kwechigweja. Saka right now andichaita zvekutopinda mugodhi straight. Ndine vanhu vangu vandinotumidzira vanova ndivo vanopinda mumugodhi vachichera. Then inini changu ndinenge ndichiva sponsor. Ndiwo mawaniro andiri kuita mari. But years back pane nhau yakamboitika kwandiri. Ndaiita zvechikorokoza pandakazvitanga izvi. Ndainge ndichizviita nemunin'ina wangu anova ndiye ainditeverera. Taiita zvekufamba tichichera. Saka takaenda pane imwe old mine yainge ichimainwa nevarungu kudhara. Ndipo patakabva tanotsvaga gomba ndokubva tavhura gomba redu ipapo. Takabva tatanga kuchera pagomba paya kusvika tanobata bhandi. Takati tabata bhandi takabva tatanga kushanda ipapo. Takabva tatsvaga mumwe munhu wechi3 kuti tikwanise kuita 3 so that labor yaizokwanisa kuti inge ichita shoma uyezve tizokwanisa kuti tinge tichiita labor yedu takawanda. Takabva tashanda mari yedu, takabva tachera stove yedu ndokubva taendesa kumushini ndokubva tanogayisa. Awo matombo atakanogayisa ainge ari matombo ekutanga patakatanga kubata bhande. Takati tagayisa matombo iwayo takabva tawana 80 grams iyo inova mari yatakazochinja ndokubva tazoshayana nepakati. Everything zvakafamba zvakanaka. Then takazodzokera kugomba kwedu sepano painge paine mari, painge pasiri pano pekuti tingangopasiya pakadaro. Takatoita zvekuchinjana kutopanana majuti chaiko kuti umwe omboenda kumba onosira family yake mari odzoka, then mumwe ozoendawo tichingodaro, because taitya kuti kana tikasiya gomba redu rakashama sepano painge pafa mari taizowana vamwe vapinda gomba iroro rikabhorongondewa. Zvisinei takabva tazodzokera mugomba futi zvekare ndokubva tachera. Tiri mugomba imomo inini nemunin'ina wangu nefriend yangu takabva tanhunga dombo remari. Takangonunga mari iyi yakanamirana nedombo. It was a lot of money. Apa mari iyoyo yainge ichitorema zvekutodaro. Saka this other friend of ours watakatsvaka ainge ari blaster achita zviya zvekuti ndiye aiseta mahora mumugodhi kana tichida kuti tinge tichiblaster mugodhi wedu. Zvadaro takabva tatora dombo riya ndokurichengeta. Ini ndakabva ndangoti guys, ngatingoitai hana because mari haidi dzungu. Imimi never tell people kuti pano pamugodhi wedu patiri tiri kutomora. Takabva tatora dombo redu ndokubva tarichengeta. Inini nemunin'ina wangu we planned kuti mufesi uyu tomunyudza sei nekuda kwekuti mari iyoyo yainge yakatokura. Aunty Mamo, rainge riri dombo rakatoenzana nechibhakera. And 90% of that stone yanga iri mari chete. One side ndiro ranga riri dombo. Zvisinei nemunin'ina wangu we planned kuti mufesi uyu tomunyudza sei. Aunty Mamo takaita utsinye wekuti kana nanhasi mufesi iyeye ari kumuka imwe ngozi yekuti kana nenika ndinotoshamisika kuti tichaipedza nei. Takambotraya kuti tinge tichiripa ngozi iyoyo but haisi kuzorora. Munhu iyeye akafa ane dzimwe hasha dzinotyisa. Zvatakaita nemunin'ina wangu takabva tazoronga zano rekuti mufesi uyu time yaachanopinda mumugodhi achinorengerera mahora ndipo patichabva tamutamba yakapenga. Aunty Mamo taifanirwa kuti iye paanopinda mugomba achinoisa mahora, kana aseta mahora acho aitora 2 minutes asati aputika. Saka pa 2 minutes idzodzo iye aizoridza code yekuti isisu
timundai abude mumugodhi, because kumudzikisa mumugodhi macho taimudzikisa nebhunga, then tobva tamubudisa zvekare nebhunga kuti abude ega nemakumbo zvaisaita, because mahora aizodhuka iye achiri munzira achiuya. Zvisinei antimamoyo takabva tarongana inini nemwana wamai vangu kuti mufesi uyu time yaanonoseta mahora pacharidza code kuti isisu tinge tichimuburitsa, hatimuburitsi, tinobva tangomusiya oputikira imomo. Takabva taita saizvozvo. Time yekuti tinge tichironga mahora edu mumugodhi yakakwana, ndokubva apinda pasi ndokunoronga mahora ake, ndokubva asiya amalaita. Akati alaita mahora akabva aridza code yekuti tinge tichimuburitsa, ndokubva apinda mubhunga, but isisu hatina kuresponda. Takanyarara kuti zizve kuti pakaita as if hapana vanhu. Mahora akazosvika pakudhuuka, ndokubva amubata achiri kurwisana nekuti abude mumugodhi. Antimamoyo munhu akadamburwa nemahora zvekuti akasimuka kubva mumugodhi mainge ari kubuda kuflya kuenda mudenga, akadzoka achikandigwa pasi. Fesi yake yainge yakaita kuibva zvekuti yaisaonekwa kana kuti ndiani kana kuti munhu akamira sei. Ndipo patakabva tamhanya kumapurisa nekudedza vanhu tichiti uyai muone mashura ainge aitika, pane munhu adhukigwa nemahora mumugodhi. Antimamoyo ipapo ndipo pakabva pazouya mapurisa, ndokubva vaita zvavakaita, ndokubva vatakura munhu ndokuenda naye. Tazvisinei takazoenda hedu kufuneral yake, ndokubva tanomeka sure kuti munhu ainge avigwa. Akazongoti achipedza kuvigwa isisu takabva tatouya, ndokubva taenderera kumberi nebasa. Kubva ipapo mugodhi wedu wakatanga kupwa zvekuti antimamoyo takashamisika kuti chinyi chainge chichiitika. Isisu hatina kunge taziva kuti ainge aine laki remari, tainge tisiri isu, ndiye munhu watainge tichishanda naye iyeye. Pakazoti 3 months after munhu avigwa akazotanga kumuka ngozi. Ngozi iyi yakatanga kubudira pakamwana kemunin'ina wangu kadiki diki mufunge kainge kangori ne2 years. Kamwana aka kakabuda kachita kukarara zvekutorevesa achita kutaura. Mwana iyeye ainge asati akugona kutaura zviri clear zvinonyatsokunzwika, but pakasvika ngozi iyoyo antimamoyo mwana iyeye akatanga kutaura. Apa ainge achisimudza zvimwe zvinhu zvanga zvisina zero naye. I remember kuti pamba pemunin'ina wangu panga pane imwe njanji iyo yaishandisa kuti ange achikandira mapadza ake nekugadzirira zvinhu zvake ipapo nekurodzera machizera edu ekubasa. Aimarodzera panjanji iyoyo. Mwana iyeye akati musi wakasvika ngozi iyoyo akangotanga nekunosimudza njanji iyoyo, ndobva auya akaijata painge pakagara munin'ina wangu. Akati ajata njanji iyoyo akabva atanga kukarara achiridza mhere kusvika pakuzotaura. Ngozi iya yakabva yataura zvayainge ichida, yakataura mombe 25 uyezve nemari pamusoro. Takabva tabhadhara mari iya yainge ichidiwa yanga yakanzi $5,000. Takabva tabhadhara anti, but ngozi iyoyo haina kana kuzorora zvamuchose. Ngozi iya yakabva yatanga kunetsa achiti izvoni pamari yatainge tawana yamakandiurayira ndiri kudawo share yaifangwa kuti inge ichita share yangu kuti inge ichipiwa mhuri yangu, but isusu iyoyo mari ndiyo yatakazviudza kuti mari iyoyo hatisi kuzobudisa. Takazotanga kuti kubva ipapo taiti kana tikapinda mumugodhi tichida kuchera antimamoyo, mugodhi waingotanga kudhirika kubva nemberi zvekuti iko taitozobudamo tichimhanya. Sometimes taiti tikawana gomba ratinenge tichida kuchera, gomba riya raizongokaruka razara mvura zvekuti taitotadza kutoshanda zvamuchose. Antimamoyo, we have been living nengozi iyi in our family for the past 4 years now. Kubva zvakashayika munhu iyeye tatambudzika, hatitozivi kuti tonyatsokuita sei. Now ngozi iya inongosvika yongonetsa, pamwe pacho vanhu vanenge vachingorohwa, pamwe pacho dzimba dzichingopisiwa zvisinganzwisisiki, but hatizivi kuti ngozi iyacho yonyanya kuda chimbori chii, nekuti mari yainge
achifanirwa kuti ange achiwana yakawandisa antimamoyo mari yesheya yake yaanoda. Chero tikatengesa zvinhu zvese zvatiinazvo hazvikwani mari iyoyo. Saka isisu hatisi kuziva kuti toita sei. Makuseni, masikati, manheru tinodya nayo sadza each and every day. Antimamoyo ndiyo yanga iri confession yangu. Mozondiudza kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section ndichinzwa kuti vateereri venyu vanoti kudini pamusoro penyaya yangu. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession ya Heidi. You can tell us what you think in the comment section. Please don't forget to comment, like, uyezve nekuti monge muchisubscribe. Guys, please, after subscribing, turn on the notification button so that whenever I post, you get notified, because I can see kuti vamwe venyu you are not getting my notifications. Zvisinei, ngatisanganei hedu zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.